Mumazuva akare chitendero chechikristu taiti tikapinda muimba yaMwari maipindwa une kutya Mwari. Taiti tikapinda muimba yaMwari tainyarara, vaita runyararo zvichireva ruremekedzo pamberi paMwari. Zvino muzuva ranhasi tiri kumbozvifambisa sei mukati memachechi umu? Mufaro wangu kuchingamidzai muzuva ranhasi pachanel yeAmazing Word. Pano tinodzidza zveshoko raMwari. Memory verse yedu tinoiwana kuna Matthew chapter 21 verse ya 13 inotaura kuti iyo akati kwavari, imba yababa vangu yakanzi ichava imba yokunamatira, zvino imi munoiita imba yamakororo. Vhesi iri ringotiudza kuti pane imwe behavior yatinogona kuita muimba yaMwari inogumisira yaita seimba yemakororo. Kare vaiti vakapinda muimba yaMwari, mutemberi yaShe, vaipinda muine runyararo, mainyararwa pasina anoita ruzha kana kutaura nyaya. Vanhu vaiziva kuti pavapinda muimba yaMwari, Mwari uvepo hwavo hwavepo. Saka Mwari anodhimanda kuti pavanenge varipo vanoda runyararo. Tikatarisa kuti pavaishanyira kunyange nevana vavo kana varanda vavo, varanda vaitora mufananidzo wekutoita sevakatofa, kuri kutya kana kuti kuremekedza Mwari wavo. Tine muenzaniso wakaita seuna Daniel paakasangana naMwari, muenzaniso waJohn, muenzaniso wemagadhi akauya kuzosunga Jesu Kristu mubindu, kunyange naIsaya paaipinda paaisangana naMwari paiva nerunyararo. Kunyange Bheushadza chaiye anova muhedheni pakanyorwa pachidziro akapindwa nekutya kukuru. Zvino isusu vana vaMwari muzuva ranhasi tinozviti tine shoko raMwari rezvokwadi, takanyorwa matsamba aya tine kuziva kwose. Kutya Mwari kwakaendepiko? Holiness inowanika mutemberi yaMwari takaiisepiko? Iye zvinezvi hatichaioni setemberi, yave kuita semarketplace kana kuti flea market, kumusika kuno kuti munhu anenge achishedzera zvaari kutengesa. Ari pano kuti manhanga pano, ari pano kuti huku dzakachipa pano, ari pano kuti mhuri dzemanhanga dziri pano, vachiita ruzha mumwe nemumwe achideedzera. Ndizvo zvava kuita mukati meimba yaMwari muzuva ranhasi. Yataiziva kuti imba yeprayer, a house of prayer, iye zvino takuiziva iri a house of noise. Pataiziva kuti glory yaMwari inowanika mukati metemberi, zvino muzuva ranhasi tava kuona darkness muimba yaMwari. Panapa tauti titaure four confusing things zvinoitwa nevana vaMwari, zvokuti vanhu vanotadza kuziva kuti imba yaMwari here kana kuti haisi imba yaMwari. Vanhu muzuva ranhasi vava kuremekedza vakafa kupfuura Mwari. Shoko raMwari rinotiudza kuna Ecclesiastics kuti akafa haana chaanoziva, haana chaanokwanisa kuita, mubayiro wake hapachisina, angofanana nechuru chiri papo, haana chaanokwanisa kukuita. Asi tikatarisa kuti muzuva ranhasi respect inopiwa mufi kana kuti chitunha inenge yakakura. Panhamo chaipo panenge pakanyorwa pari Z, vanhu vachirespecta body yemufi. Asi shoko raMwari rinotaura kuti mwanana ingatove iri nani pane shumba yakafa. Why kurespecta body yemunhu akafa zvake kana tapinda muimba yaMwari tichitadza kuremekedza Mwari? Ndo one confusion yatinayo sevana vaMwari. Second confusion ndeyekuti muzuva ranhasi Mwari wedu ndo Mwari mupenyu, hatikwanisi kumunamata. We worship ma-idols misi nenguva. Tikapinda muimba yeRoman Catholic, those people they pay a very good reverence kune ma-idols avo, vanowanamata vachirevesa vakadzikama vaine ruremekedzo nerukudzo. Asi isu kuna Mwari wedu hatikwanisi kuti timurespecte the way inorespectwa nayo ma-idols nevamwe. Tikatarisa kuti muzuva ranhasi a lot of people they respect their man of God more than the God himself. Vanonamata vana men of God wavo vasinganamati Mwari, vachirevesa vanopa rukudzo rwakanyanya kune vana men of God. Asi kana vapinda muimba yaMwari zvose zvinokandwa pasi. Ndo confusion number 2. Confusion number 3 inotaura kuti kana tiri panhamo, vanhu vanodya nguva yekudya, vanotaura panguva yekutaura, they respect those dead people. Kana tiri muimba yaMwari, kuzokwenyana kunya tichitaura nyaya muimba yaMwari tinozitora pai? Kuzodyira muimba yaMwari kana kuseka kuita ruzha zvinoratidza reverence here pamberi paMwari? Hakusi kuti tava kuita 10 our Lord's house yaifanira kunge iri meant for prayer, kuita a house of thieves, a house of those people vari confused vasina direction. Chechi 3, vanhu havachisina even
respect nema church programs. They do whatever they want in the church. Avachisina respect. Mwari avazifariri. Mwari demands a high degree of reverence from his children. Last day events, page 49, paragraph 1, note, the church is in the Laodicean state. God's presence is not in its midst. Zviri kureva kuti chechi yanhasi yakafanana kuti ndiyo chechi yepalaodicea. Hapachisina zviripo, Mwari hachisipo pakati payo. Nekuda kwei? Kwekuti hatichisina ruremekedzo rwaMwari mukati meimba yedu, mukati meimba yaMwari. Mwari vanosuduruka nekuti vanodhimanda uvepo reverence mukati meimba yavo. Muparidzi chapter 5 verse 1 na 2 inoti, ngwarira rutsoka rwako kana uchienda kuimba yaMwari, nekuti kuswedera kuzonzwa kunopfuura kubayira chibayiro chamapenzi, nokuti havazivi kuti vanoita zvakaipa. Vhesi ya 2 inobva yati, usakurumidza nomuromo wako nomwoyo wako, urege kukurumidza kutaura mashoko pamberi paMwari, nokuti Mwari ari kudenga, iwe uri pasi. Naizvozvo mashoko ako ngaave mashoma. Paunoenda pamberi paMwari unofanira kuita mashoko mashoma, usakurumidza kutaura. Saka isu tinenge tiri muimba yaMwari, ndo matiri kuti mune umhepo hwaMwari. Sei mashoko edu ari kukurumidza? Mweya wachiprofita unobva wati, when entering the meeting place, worshippers should do so with reverence, quietly taking their places. Ordinary conversation, whispering and laughter should not be permitted in the house of prayer, either before or after the service. A fervent, active piety should be characterized those who come to worship. Panapa tiri kungoudzwa nekutsindidzwa kuti muimba yaMwari hamusime kutaura nyaya kana kuita tumakuhwa kana kuseka. Munodhimandwa reverence yakakura. Zvekare mweya wachiprofita unobva wati, if when entering the house of prayer, people truly respect the God and are aware that they are in the presence of God, then silence will be a pleasant, eloquent. Whispering, laughter, talking in the usual places of business cannot be allowed in the house of God, in the house where God is worshipped. No nyaya yatiri kunzwa panapa. Muimba yaMwari panongotsindidziwa kuti ngatisaite nyaya kana kutaura mukati meimba yaMwari. When the blessing is pronounced, everyone must be quiet, as if we were afraid of losing the peace of Christ. All should live without joking or talking loudly, feeling that they are in the presence of God, that his eyes are upon them, and that they should behave as if in his visible presence. No one should stop in the passageways to meet someone or to gossip, thus blocking exit to others. Sacred respect must be shown within the house of prayer. It should not be a place for visiting and meeting friends, nor a place of presenting ordinary thoughts or commercial transactions. These should be left outside house of prayer. Panapa tiri kutongotsimbidzirwa kuti kana tava kuimba yaMwari, haisi nzvimbo yekutsvaka shamwari kana kusangana neshamwari kana kuona dikanwa vedu kana kupfimba kana kupfimbwa muimba yaMwari kana kuzoita matransaction business muimba yaMwari. This is a house of prayer. Tobva taendera mberi nemweya wachiprofita unobva wati, no wonder our communities are weak and lack deep fervent piety. Our present practices and customs, which disarm God and bring down what is sacred and heavenly to the level of what is ordinary, are against us. We have a sacred, sanctifying truth, and if our practice and customs are not in harmony with that, the truth, then we sin against the great light and are guilty of the same measure. It will be much easier for the heathen on the day of God's righteousness reward than for us. Saka panapa tiri kungoonesa vana vaMwari, muimba yaMwari imba yekunamatira, imba it's a house of prayer. Haisi imba yekuuya kuzoita nyaya zvokuti tinotadza kuziva kuti tafambirei. Tiri kuona machurch gatherings, misangano yakawanda, tiri kungoona vanhu vachiita nyaya during church service. Mweya wachiprofita wazviramba, shoko raMwari razviramba. Kana tapinda muimba yaMwari, let us pay a very good attention and respect towards everything chiri kuitwa mukati mechurch. Ngativei neruremekedzo nereverence muimba yaMwari. Rimweni imba tadzidza vana vaMwari, ngatisangane zvekare mangwana
tine zvikare chimwe chidzidzo Mwari achitiitira zvakanaka.